kumani zvino todini takatora pikicha yenewspaper rakanga rakashambadzirwa ndofunga nepanzvimbo kana tisingakanganisi pikicha yenewspaper iroro yemuranda waMwari Paul zvaAfrica tikati fukidza mwana vaafukidza mwana kwakufukidza chi gumbezi mushure mamawa mairi mwana akanga amuka miri uya uchapisa vanapora tinoda zvekudya achibva adya takatozomugomedzera kuti vechirarayo chirara takuda kudini takuda kurara nyaya yepikicha yaisi nyaya yekutamba nayo imhozvinedzawo kana zviurimi zviri kunetsa pauri nekuti anzi kutenda kunouya nekuzwa uye kuzwa kunouya neshoko rani ramwari iniri kwandiri yakasenza afrikano zvino munoona kuti ndiye mweya munyaradzi watakapuwa nani naishe wedu Jesu Kristu kuti atinyaradze kuti atizorodze kuti tibogara nani kusingaperi achitidzidzisa zvinouya afrikano zvinouya zvese tinotaurirwa zvazvadini zvisati zvasvika iye nezvovanhu venyika wakutoziva muchibva kumusangano kudai wakutobvunza kuti mudzidzisi pomwa zvaiti kudii afrikano wanotozva ndiye anoziva kunoenda nyika ndiye anoziva zvinhu zvichaitika mutumwa Pauro mazvaAfrica akati gore rino kunonaya here afrikano akanzi mvura iriko here afrikano nekuti nyika yatenda nyika yadini yagamuchira nekuda kweshoko rani ramwari riri pakati penu nekuda kwesimba rani ramwari mweya mutsvene waMwari uri kufamba kwese kwese vanhu vagamuchira vatenda kuti vakatumwa nani naMwari vasati vauya inguva chete afrikano inguva chete mimaiponi nguva isati yadini isati yasvika pa asi vanhu vaakuziva kuti ndiye muranda waMwari. vaHebheru 9 verse 22 zvibayiro zvakare zvinofananidzwa nechibayiro chaKristu. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvose zvinonatswa neropa, uye kana kusina ropa rinoteurwa hakune kanganiro. afrikano zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvose zvinenge zvinonatswa neropa uye kana kusina ropa rinoteurwa hakuna kanganiro ezvi afrikano saka ishe wedu Jesu Kristu akatiparadzira ropa pai pamuchinjikwa zvamaimba muchiti munurunuri ndinomuda kuti wandiregerera wandiparadzira ropa wakaripa mhosva yangu afrikano uye paHimu 30 mati Bwana raMwari Baba tonamata kwauri ropa rakaparadzirwa isu wakarasika afrikano takaparadzirwa ropa naishe wedu Jesu Kristu saka rakaparadzwa pamuchinjikwa kuti mumwe nemumwe wese anouya kwaari nekutenda ave neupenyu husingaperi afrikano zvamaimba paRwiyo 29 muchiti ngatitende kuna Jesu nokuti watifira wakatiitira tsitsi nekutifira kwake isu vana vamabofu wakauya kunesu wakafira vanhu vese wakafira afrikano akafira isu kuti atipechi atipe upenyu atiyananise naMwari atichenese nemaropa ake afrikano ndoropa rinoshambidza munhu pane zvakaipa zvake zvese ova mutsvene pamberi paMwari oita seasina kumbotadza afrikano oita samambo Dhavhidhi akazotenda pamapisarema 32 zvikanzi vakaropafadzwa munhu akaregerwa zvinhu zvake naJehovha munhu asasaverengwise mudariki pamberi pani kwake afrikano tova nemufaro nekuti hakuna mufaro unopfuura kuregerwa zvakaipa hakuna mufaro unopfuura kuyanana nemusiko wani wako afrikano ndo chinhu chashayikwa panyika paita mari paita zvimwe zvingashandisire zvingadini asi chinhu chashayikwa ndicho chichi afrikano ndo crisis iri pai iri panyika iyo yekushayikwa kweruponeso afrikano yekushayikwa kwokuyanana nani naMwari yekushayikwa kwokuti zvivi zvingapere sei munhu afrikano ndo chinhu chanetsa ichocho afrikano ndo chinhu chanetsa pakati penyika ichocho zvokuti vamwe vanhu vanamatira avo vaita asi atadza kupedza zvitadzo zvavo afrikano asi vauya muno kuThe African Apostolic Church ukadya nyama yaJesu Kristu nekumwa ropa raJesu Kristu rakabva kudenga iri zvivi zvinopera afrikano isine zvimwe zvataifunga kuti hazvo hazvikundiki bazvi asi munomo taakuona kuti takadini takakundiswa nani naishe afrikano zvimwe zvacho unotoziyeuka kuti izvi zvakapera rini zviya ini ndaise hasha dzandinge ndinadzo asi zvinezvi ndamunhu munyoro afrikano zviri kuitwa nekuda kwesimba raMwari riri munhu simba rinobva paropa raJesu Kristu
ropa rinobva pamwiri wake une mweya usingaperi afgano washambwa neropa iroro wachena kwazvo saka maimba parwiyo 85 kuti rukuru ruponeso tinoshambidzwa narwo tinocheneswa narwo tifanane nani najesu nekuti wawariro iripo ndeyekuti munhu akurarama nhasi afanane nani najesu ndo zvakanzi wona wapostora wajesu wapostora wakafanana najesu wane tsika dzajesu zvinobatika nezvinooneka zvani zvajesu wane mufambiro wani wajesu ndo zvinhu zviri kuwawarirwa izvi kana vajenema yake vaneparopa rake owasa iye onzi mukristu afgano christ like men and christ like women afgano zvadaro tova munyu unorunganika nechiedza chinodini chinovhenekera nyika haungavheneki usina ropa rajesu kunenge wazvitora nekuti ukadya nyama isina kumbotadza neropa risina kumbotadza iri ukarimwa ndo rinoshandura miri wani afrikano ndo rinoshandura miri wako zvaunga uchida zvekutadza chira uchazvidini hauchazvidi washandura afrikano zvakafanana kana vana mai ndo varunyadzazwa nyaya ndiri kutaura handiti kana munhu akazvitakura anodya zvinoda mimba yacho kana aisida nyama unozota nyama yangu ndimwira ndiri ndoda musono usina chii mafuta ashandura afrikano ndo zvinoitika kana munhu agamushirani jesu kristu akutongwa nechirima ari afrikano ona upenyu husingaperi afrikano zvino tinotenda kwazvo vana vamwari kuti takapuwa iri ropa rekuti tinwe tirarame naro nekusingaperi afrikano nekuti jesu kristu afa akamuka zvino kana tamwa ropa iroro nekudya nyama yake chinofa chinofuka kusafa nechinoora chinofuka kusaora afrikano tinoitwa immortalize kurova kuti hauchafi afrikano wakurara bedzozo mukakana nguva yadi kana nguva yakwana ndo inonzi life assurance afrikano ndatida kutaurirai pano life assurance kwete dzamunobhadhara mari dzaiwa dzamunoripira mari dzasina maturo life assurance inyama yajesu kristu neropa rake ndo inonzi life assurance yekuti kana ukanga wadya izvozvo kana nekunwa izvozvo mufaro wako nenwapo woimarwiyo 129 nguva yakanakisisa yekukurumidza kana tadzoredzaniswa pamusoro kudenga ndizvozvo tichinzwa mazwi echizimbisiso chekuti kana tikafa pane ino nyika tinosangana kudenga neropa rajesu nekudenga kuna jesu tikasanganiswa afgano painopedzesera pacho vhesi yekupedzesera yebhati kana takatsaukaniswa zvimwe nekuti mwa kuamerica kana takubritain zvimwe nerufu kana kuchinge kwasvika namazuva mashomani nemakore mashomanani tichava naye zvekuponesa pane idzo nzvimbo dzatinorerwa kuti chadini tichasanganiswa vamwe vangatungamire vamwe vakasara vamwe vangasvikirwe nenguva yekuya kwajesu kristu vari wapenyu asi tichasanganiswa neropa rani tichanamata zvekudai takudenga. That is our blessed hope. Notariro yedu afrikano ndo chinhu chatakawaniswa naMwari chakanakisisa chinopfuura zvese zvakadini zvakanaka afrikano ndo chinhu chinotishimisa ndo chinhu chinoturudza pano ndo chinhu chinoita kuti tifambire zvirayiro ndichocho chinhu chakanakisisa chatakapuwa naMwari afrikano chinhu chashayikwa nenyika nekuti ishe wedu jesu kristu akatikundira rufu takabviswa pakutya rufu afrikano munhurume ndinomuda kuti unondiponesa ndinobviswa pane rufu ndinopinzwa paupenyu hakuna chinhu chinotyisa serufuwa kana munhu akanzi nemavhanda akukuuraya ndipe zvese zvaunazvo anokukumura nehembe dzaanadzo tora hako undisiye ndiri mupenyu zvino ichocho ndo chakakundwa naishowa wedu jesu kristu afrikano ndo pane mufaro wedu mukuru tine simba pamusoro penyika yese tinotyiwa nezvinotyiwa nevanhu venyika zvinotyiwa nevanhu venyika ka isusu vacho zvinototityawo pakabvanikwa unosenza iwewe vanhu vanotyiwa undava vanotyiwa pane munhu anoita maminimini pano anotyisa iye anenge achitoto apane mupostori wakomasha ndoanotyawo tinotyiwa nezvinhu zvinodini zvinotyisa zvinhu zvinombweta vanhu vachivhunduka isusu hatityi zvinhu zvipi izvozvo
Afrika. Tarisai nyasha dzatakaitirwa naMwari. Tarisai nyasha dzatakaitirwa naMwari vana vaMwari. Kuti vanhu vari kutanhwanise magadheni mukati menyika umu. Munhu akaita dhigiri yemedicine anoziva kuti kudya zvinhu zvine tsvina zvine majems Afrika. Asi munhu iyeye anondonanzviswa zvinhu zvinenge zviri pachigwati chinobva chinonhongwa kumadota Afrika. Nekuda kwekuchachi rufu anenge chichakufa munhu iyeye ndozvinomuitisa kuti aite kunyange zvimwe zvinhu zvinoti dzidzi yake ndikitonauri izvi zvinokuwadza zvine majems zvakashata izvi, asi anongoita nekuchachi rufu. Zvino isusu takapuwa alfa naomega Afrika. Nyoka dzose dzakaipa dzaurayiwa Afrika. Nyoka dzose dzakaipa dzorukwauru dzaurayiwa. Tatenda rikubatsirwa mudzidzisi. Nyoka dzose dzakaipa dzorukwauru dzaurayiwa Afrika. Iri kuuraya zvikwamo, iri kuuraya uroyi, iri kuparadza zvose zvinotyisa zviri panyika, iri kuparadza usatanisti hwese Afrika. Ndo simba chioro, ndo simba ramakavanai, ndo chinokosha chatinacho, ndo chinokosha chinobatika nechinooneka nechinonzwika nechatinorarama matiri. Chinorova Satani musoro achitiza. Chinorova Satani musoro achitiza. Wanga wachibveta sinobenga kuti Satani rowa musoro atiza. Achibva adini? Atiza zvichwadi. Tichimba kuti Satani watsva achibva atsva. Hakuna chinhu chinofadza saicho, hakuna chinhu chinondinyaradza saicho choba chekuti ndinorara hope ndichitomuka mangwana Afrika kana kutomukira munamato. Asi mumwe achitadza kurara Afrika, munhu achitadza kurara pamapaki. Zvino Afrika chinurai kwaedza Afrika. Rwenyu rwakauya, mambo Jesu Kristu wakauya. Musi wegumi nenomwe mukadzi wegorero ra1956 takashanyirwa naishe wapasi rese akauya kuzoponesa Afrika. Kuzadzisa mashoko ari pana Isaiah 19. Tarira Jehovha akatasva gore rinomhanya oswedera Ijipita. Zvifananidzo zvese zvaIjipita zvichadini? Zvichadedera. Zvinezvi zvadedera Afrika. Zvadedera. Mugwagwa wafamba nemuranda waMwari pomwa zvaAfrica wane mwedzi miviri kana mitatu asingaguriko Afrika. Tabva pano pamusangano kudai ndozi dzinosara dzichiima pano. Vanhu vanozoti apa pane imbwa Afrika. Nhoro yakada kuuya pamapako anoona pachimbwa panzi vanhu vachimba change neponesa Afrika. Otibvunza imi munonamata kunyange neusiku kani? Munonamata kunyange kuma4 unotozonyara kukumubvunza kuti kana iwe kuma1 dzacho waitsvagiyo haifambawo nguva yakadaiwo Afrika. Chinhu chinoshamisa vana vaMwari chatinacho.
Jesu Afrikano zvaimbwa nemuimbi kuti ndoda kuwasa Jesu wanga wakapfawa ndoda kuwasa Jesu ndoda kudzidzisa ndigomukurumidza pamwe nekirosi Afrikano ndo pachiwawarira pedu kuti tifanane nani naIshe wedu Jesu Kristu tafanana naJesu Kristu tomuitira basa tomushandira Afrikano tamushandira tozogara naye kudenga nekusingaperi Afrikano anotirangarira anotida anotifarira Afrikano anofara kwazvo akatidaudzira kare kwazvo akatida kwazvo akatiwawarira kwazvo akatidaidza kwazvo Afrikano mumwe nemumwe vanhu havana kuuya zviri nyore baba Afrikano aiwa vakatobvutwa neruoko rwesimba Afrikano nyika hamudikibau Afrikano hamudikibau mari asina kurwira umu hamudikibau Afrikano nezvirimo zvinoaraidza manyirinyiri twakawanda satani achigadzira tunotainira hamudiki umu asi takatobvutwa neruoko rwesimba Afrikano Simba pane vamwe vakanga vasingadi kuuya wakatoitirwa inonzi divine violence iyaya nekuti kana zita rako rakanyorwa chete mubhuku uriwe munhu Afrikano saka muchiona ini ndine chinhu chimwe chete chinondishamisa unonzwa munhu achitoropodza chechi nhasika mangwana ndiye muvhangeri wayo Afrikano kazhinji ukaona munhu anoshorobodza chechi akuna mushurikidza ba aiwe toyazozvawo ndemwowani wedu chinenge chichiita izano rasatani anenge ada kuvharidzira kuti urege umudini kumuparidzira handizve kubuild resistance urege umudini kumuparidzira akutsondore kuti urege nomutaura zvinodini zvinoponesa rega akadaro acharota hope achauya Afrikano vamwe wakaona muranga wamari kupoma zvaafrica pachena masikati machena usenda pachecha Afrikano Afrikano tatenda nepasi achinzi enda pane wama Afrikano wamwe vakanga wafa osangana nemuranda wamari poma zvakudenga onzi nguva yako haisati yakwana wauya sei kuno dzokera panyika apa undopinde the African Apostolic Church ubate basa ramaripa Afrikano upenyu hobva wanzi life extended until further notice Afrikano manafa enagwigwa onzi life extended until further notice tinaye mwari wamasimba ose tinaye mweya mutsvene ari pakati pani wanganyweke nguva kuda kufaini wakarambirwa namudzidzisi kuti akwete ningahadini Afrikano ningahafi ndekuti mwana goko hauchafi Afrikano wakafairwa nyova haufi nefa Afrikano otorarama otokwegura kuchena chi musoro uyu muchiri kumudao andivatire chi basa mukuru kudenga Afrikano nengirodzi dzinototati kubirira koma zvaafrica mukuru kudenga nekuti nhimwe yamuchene akagara ari kwaaripo achazodini achazovapo nekuti zvataura nezvese zvakuti achakuparidzira izvo achakunyaradzai achakudini aifanira kuva nemhunu handizve aifanira kuva nemhunu mhepo ingataure zvingaite mhepo ingangouya ichitaura munhu naitendeuka chengeta mitemo yamwari zvingaite saka akava nei nemhunu pakuzvarwa panyika asi azvarwa panyika pane chiratidzo chakaitika watiri rusvavo Afrikano akaurawa neinfluenza yakanga yakonzerwa negunpowder gora 1918 ndizvo pakapera first world war ndobva aurawa neinfluenza aenda kuna Father Smith aendeswa namai wake Saramina kuna Father Smith kunobhenedhikwa setsika yechiroma kuti munhu kana afa anobhenedhikwa kuti aononodini unowigwa ndokunzi Paul tinokubhabhatidza zita racho akaripuhwa namweya mutsvene tatenda ribatsira kwakunzi Paul tinokubhenedheka muzita raBaba muzita raYahwe neramwanakomana neramweya musani Afrikano kwakudaro mwana bvamuka Afrikano Father Smith namasista akanga arimo wakabatwa nemweya muchena wose wakataura chiti mwana womutsirwa basa mwana womutsirwa basa ndiro ribasa racho
kuponeswa kwevanhu pasi rese Africa yaro. Saka akapuhwa simba rese kudenga nepanyika inonzi divine authority. Akapuhwa kii dzedenga pawazarura hapana anopfiga, nepawapfiga hapana anodini anozarura. Chawasunga panyika chasunga kudini kudenga. Wapa mhosva panyika anayo waregerera adini Africa yaro. Ndakuregera munangi ndinibate chiroko watosunungurwa you are free Africa yaro. Never feel guilty kana vanzi ndakuregera wabatwa chance aiwa you are free Africa yaro. Ndo simba raakapuhwa iro denga napanyika. Nekuti Jesu Kristu vanhu vaakafira vari panyika. Iye akaenda akandogara kuruoko rworudyi rwaMwari Baba Masimba Ose ari muhall of holies. Ndo paanotiteurira achitireverera pamberi pani paMwari zvamunoimba pahymn kuti changamiro wakagadzwa pachigaro chitsvene. Hondo dzose dzekudenga dzinokukurumidza. Unoteurira isu, unotireverera pamusha wako mutsvene. Unoda kutipinza Africa yaro. Zvino isusu tiri hondo yake yepanyika yekumukurumidza Africa yaro. Vanhu vakafira vari pano panyika. Basa rake riri pano pai ndo pane basa rimuchinjwa pano Africa yaro. Saka akamutsa muranda wake Paul Mazvaafrica kuti aparidze evhangeri kupasi rese Africa yaro. 19 January 1965 evhangeri yangu kumarudzi ichaenda kwese pasi rese, ichatenderera kwese sezvamakaimba kuti zazisa chirevo chako Mwari ishe wechokwadi. Ose marudzi enyika ngava nechiponeso. Tichiri kuramba tichirwimba nekuti takati ose marudzi enyika. Mamwe atowo mumuchechi handizveni, mamwe atowo mumuchechi. Hamuna here masidi ari kuimbwa nevanhu vekwangora Africa yaro nechirudzi chani cheiko. Masidi ari kuimbwa nevanhu veSouth Africa nerudzo rwani, ari kuimbwa nevanhu vekumozambiki nerudzo rwani. Asi tiri kuramba tichiimba nekuti takati ose marudzi enyika asati auya ese asachadini Africa yaro. Mateo 26 verse 26. Paseka nechirayiro. Vakati vodya, Jesu akatora chingwa akachiropafadza, akachimedura ndokupa vadzidzi vake achiti kwavari, torai mudye, ichi ndo muviri wangu. Akatora mukombe akatenda akavapa achiti, inwai mose pauri, nokuti ichi iropa rangu resungano itsva, rakadururirwa vazhinji kuti vakanganirwe zvivi. Asi ndinoti kwamuri, handichatongonwizve zvibereko zvemizambiringa kusvikira zuva iro randichazonwa naro nemi zvava zvitsva mushe bwababa vangu. Zvino vakati vaimba rwiyo, vakabuda vakaenda kugomo reMiorivhi. Africa yaro ndo chatakainga kuno kudimbiti. Takauya kuzodya nyama yaJesu Kristu nekumwa ropa rake Africa yaro. Zvino akapuhwa simba rekuropafadza chirayiro tinaye pano Africa yaro. Akapuhwa simba iroro kudenga, akagadzira chirayiro, akabatsira pakugadzira chirayiro chekudenga chakadyiwa nengirozi, akadya pamwe chete nengirozi, akachipihwawo bhodhoro rewaini inova ropa raJesu Kristu rakanga rakomborerwa Africa yaro kuti azopeisa vanhu vanogara pai, vanogara panyika. Panova ndo pane basa rakafirwa nani naJesu Kristu, nekuti Jesu haana kufira ngirozi, akafira vana vani waAbhurahamu, akafira vatadzi vari pai, vari panyika. Zvataimba parwa 138 kuti wakafa kuti tipone tiwo vakanaka, kuti tiende kudenga taponeswa nani newe, tinotonatswa nani naJesu Kristu. Saka zvanzi ichi ropa rangu resungano itsva rakadururirwa vazhinji kuti vakanganirwe zvivi. Mwari anoziva ropa remwanakomana wake, anwa ropa iroro ndo anorangarirwa nani? Ndiye anorangarirwa naMwari. Ropa iroro ndo pane senza yacho Africa yaro. Mazuva ano handikune mishini iripo mazuva ano yekuti pane panosenza chinhu. Kana mukaona tumasimugadzi tokuti handipandi kutuma raini 9 ndo tunoita kuti raini refoni rishande. Zvino chinoita kuti iwewe mauriwe unzwikwe naMwari, uonekwe naMwari, Mwari akunzwire tsitsi, Mwari akude, Mwari akufarire. Iropa remwanakomana wake riri mupi? Riri mauri. Ndo rine basa iro Africa yaro. Ndo kakare richaita kuti umutswe pazuva rekupedzesera iro ropa raJesu Kristu iro. Nekuti
kana uchinge wadya nyama yaJesu Kristu nekumwa ropa rake, unoiswa mundangariro dzamwari, unowigwa mundangariro dzamwari. Chichamutsa vanhu kuvakafa kuyeuka kwaJehovha. Jehovha achakuyeuka nekuda kweropa rani remwanakomana wake riri mauri, sezvakaita ropa raAbheri. Abheri akaurawa nemukoma wake Kaini, akafusirwa muvhu. Asi Mwari akati, ndiri kunzwa ropa remunin'ina wako Abheri richichema kubva muvhu kusvika Afrika. Zvichaitawo iwe kana wafa waigwa muguva, ucharangarirwa muna Mwari nekuda kweropa rani reJesu Kristu iro rawakamarira. Ndochichaita kuti Mwari akudini? Akuyeuke. Ndo richaita kuti Mwari akudini? Akuyeuke. Ndo unoiswa mundangariro dzaJehovha. Sezvinoita mazuva ano, hati kune mishini yemakombiyuta iya. Kana munhu akatora chitupa, ukangoenda uchiti ndakarasa chitupa, anongobayabaya mabhatani, otokutaura kuti akutokubvunza mubvunzo iye Afrika. Iwe ningi unobva kwamakoni, wakazodai, zvinobva zvabuda zvese otokupa chimwe chitupa. Zvino ndo zvichaitwa vanhu ivavo. Zvino kana munhu adya nyama yaJesu Kristu nekumwa ropa rake, kunyange akadyiwa neshumba, akaita ndowe yeshumba, ndowe iyoyo yokudza hayo zvirimwa, zuva rekupedzesera anoyeukwa naMwari nekuda kweropa ripi iro. Ari nani kwazvo iye pane munhu anosvikirwa naJesu Kristu panguva yekuuya kwake ari mupenyu achigwaira zvandiri kuita izvi, asina kudya nyama yake nokumwa ropa rake. Hapana zvazvinobatsira. Akadari iye akatotsakatika akaparara, iye anomutswa nekuda kweropa ripi iroro. Ndo zvamunoimba paRevhi 121 negungwa rinovabisa, wakanga wawigwa mariri, nenyika ichawasvipa, newakanga watsakatika vose vachadini? Vachamuswa. Afrika. Nekuti tinofanira kuyeuka kuti Jehovha akasika zvese, hapana chikenyu chiripo panyika, hapana chikenyu chiripo kana chimwe chete. Asi Jehovha arangarira, afunga pfungwa dzake, ndokuchirayira neshoko rake, zvose zvakamira zvikasimba zvikadini? Semaonero atinozviita nhasi Afrika. Uye chakasikwa naJehovha hakuna munhu akazombogona kuchichinja Afrika. Hapana akambogona kuti Jehovha ati ngakuende gomo sera tiri kuona iwe wati adza aiwa gomberi ngarite tambo. Hakuna zvakadaro Afrika. Gomo igomo kusvikira narini, muti kusvikira narini. Saka mutoona kuti shoko raJehovha haripikiswa rini, harishandurwa. Zvaataura zvinotoitika nemazvo uye zvinomira sezvazviri zvaakataura kuti wakafa wari muna Kristu Jesu vachamuka, vanomuka Afrika. Bhuku yenziyo neminamato yavaapostera veAfrica, peji 81. Chidyo chaIshe kuwadzana kutsvene. Zvitongesei moga vazvarwa, kuti murege kutongeswa naShe. Mugodzoka nechokwadi pane zvakaipa zvenyu zvamaita kare, muve norutendo rwakasimbisa kuna Kristu muponesi wedu. Gadzirai chigare chenyu, mude vanhu vose, kuti mufanire kugoverwa izvo zvakawanda zvitsvene. Garako basi. Afrika. Tatika Ishe wedu Jesu Kristu akauya neupenyu kuti tive naho hwakawanda, akatipa nyama yake neropa rake, kuti kana tagamuchira izvozvo tinova neupenyu maari, tozomutswa kuvakafa nezuva rekupedzesera. Asi chimwe chinokosha ndechekudari, iwewe wacho uri kugamuchira Afrika. Iwewe wacho uri kumugamuchira, ndiwe unofanira kunge uri munhu anofanira kugamuchira nemazvo Afrika. Unofanira kugamuchira ndochekutanga, uye unofanira kugamuchira nemazvo. Nekuti kana ukagamuchidza munhu chinhu akasagamuchira angave nache, ko ukagamuchidza munhu chinhu akasagamuchira nemazvo, chinodonhaka Afrika. Chinodonha kana iri kabwa yapwanyika Afrika. Zvinosaka tiri kubatsirana pane uri kugamuchira. Hazvina kunzi wakatadza havachichirai. Zvakanzi imi munodzoka nechokwadi chemwoyo pane zvese zvamakadini.
kutadza itsaona Afrika. Asi munhu waMwari anofanira kudini? Kudzoka sezvaita mambo Dhavhidhi Afrika. Saka Pauro mazvo Afrika akanzi Dhavhidhi tauya kunani? Kuna Dhavhidhi. Pauro muranda waJehovha. Kudzoka nekutyani Mwari ndo zvine basa nekuzvireurura pamberi paMwari. Kubva panzi gadzirisai chigare chenyu mude vanhu wese. Unofanira kugadzirisa chigare chako kwete kungoramba uchitadza zvimwe chetezvo. Aiwa, unofanira kuita macorrections. Unofanira kugadzirisa Afrika. Unofanira kugadzirisa kuti udini? Ushanduke. Oda vanhu wese nekuti Mwari rudo Afrika. Panda patauya kuchirayiro tiri kuparidza rudo rwatakaitirwa nani? naJesu Kristu. Mwari rudo Afrika. Zvino hanzi ndinokusiyirai murayiro mutsva kuti mudanane. Vanhu vachaziva izvi kuti muri vadzidzi vangu kana muine rudo pakati penyu. Ngatibate basa redu namasimba misi yese. Ngatitaure zvishamiso zvake zvese tichiita zvakanaka kune vanhu vese. Ipapo namazita edu achazodini? Achazodaiswa. Nekuti kuti tifanane naJesu Kristu. Jesu Kristu akada vanhu vose, akada nevavengi wake, akaremera pamuchinjikwa zvipikiri zvakabaya, ropa richiwerera, akapfekedzwa nguo neminzwa, akati Mwari ngafunga kuparadza nyika, asi akati Baba varegerere havana zvavanodini? Zvavanoziva. Zvino iwe unofanira kuregerera nevose vakakudini? Vakakutadzira. Unofanira kuda nevavengi wako, nekuti pachiwerengwa kunzi chidyo chaishe kuwadzana kutsvene panhu patangwa munamato washe Afrika. Baba vedu vakudenga, tiregerere zvinhu zvedu fanira nesinoregera vanotidini? Vanotitadzira. Iwe uda kungoregererwa zvako kaiwe. Asi hanzi unofanira kutanga wadini? Waregererawo. Owane rudo nevanhu wese. Inonzi philanthropy veinodikanwa. Kuda munhu wese jekerere. The love of mankind. The love of mankind. Kuda munhu wese zvakadini? Ndokuti ufanane nani? naJesu Kristu. Apa tiri kuitira kuti munhu waMwari aregere kupinda wakapesana nani? naJesu Kristu wacho. Nekuti hanzi asineni anopesana neni neanounganidza asineni anodini? Anoparadza. Kuti iwewe Jesu Kristu rudo akada vanhu vese, akada nesu taiwe wavengi wake. Nekuti munhu kana achitadzira Mwari, munhu achitamba nezita raJehovha anenge ari muvengi wani? Asi akatiita zvakadini? Zvakadaro. Zvino iwe unofanira kudawo vanhu wani? Wese kuti mufambe nzira iyi imwe chete. Zvarehwa namuprofita Amosi 3 waina havangafambi nzira imwe kana vasingadini? Vasingatenderani. Zvino apa tiri kuti tifambe nzira imwe nani? Towane rudo pakati pedu. Tiri kuparidza inonzi oneness, kuva chinhu chimwe chete. Saka muchiona tapinda musanctuary tende yaMwari, hakuna munhu hazvinzi uya nekapu yako baikudirizwa ropa raJesu. Ai, inotohumbura. Iwo humburo. Kana bhishopu asati apererwa, asati amuchira chimwe mune muchidini? We are preaching oneness, Africa. One God, one Jesus Christ, one God of Jesus Christ, Africa. Mashavu kona kuchitarisira muwako bai fasi nekuti zvinonyadza. Ishe akasiya denga rake akauya kuzofira isi vatadzi vanosendesa kudai. Zvino inini mutadzi ndotarisira mutadzi pasi. Zvine maturo ezvo. Sinner despising another sinner. What shame, Africa. Asi kuda kufana kwanye rudo pakati panyu. Tipractice rudo mumisasa nekwese kwatinenge tiri. Haikona kudya kuchirasa mubhini mumaoko anenzara, Africa. Aiwa, paJerusarema waive nemwoyo mumwe nerudo rumwe vachiti zvese ndezvani? Ndezvedu, Africa. Kana wadaroka, kana tapinda tajenyama yaJesu Kristu nekumwa ropa rake, Jehovha zvasimba mani. Hatiri tatawo vanhu kwavo Mwari, Africa. Ishe aropafadza. Afrika yedu. Tinotenda Mwari mangwanani ano nekudzidziswa kweshoko rake rakanaka kudai reupenyu. Ino nguva tinoipa kuhama neshamwari vatanamata navo pamunamato uno wamangwanani, kuti kana varipo vanoda kupinda muchechi ravo vange vasati vapinda. Chechi yenyu inonzi African Apostolic Church, vaapostora veAfrica. Ndiyo nguva yatinokupai kuti musimuke pamugere ipapo, muuye kuno mberi mugozogamuchirwa muchechi renyu, nokuti kare taichitambira zvavamwe, nhasi ndezveduwo. Simba chako chiwango chokumbira hachina ndima,
uye chako ndechavo kusema unosiya muto Afrika yedu. Zvino kana varipo musanonoka nokuti mberengere yakana dzachembere nenzara, mberengere yakabaisa mombe yaonda. Ndiyo nguva yekuti mupinde muchechi renyu. Muna Mwari anoponesa, muna Mwari anobisa zvinetswa, muna Mwari anopa zvishayikwa. Ndiro chechi renyu rakataurwa nezita renyu, the African Apostolic Church, vaapostoli veAfrica. Zvino chirevo chinoremera rehwa nezita. Africa ndo munhu mutema, ndo uri kudaidzwa. Chechi rakanakira iwe kuti uponese mweya wako nezuva rokupera, ufambe naMwari, urwirwe kubva pasimba rewakaipa, urwirwe kubva pasimba rezvikwambo, upuwe zvishayikwa mukati meupenyu hwako. Ndiro chechi rina Mwari, rine mutumwa mumwe chete akatumwa pamazuva ano ekupedzisira, wakati mutumwa wechinomwe panguva yechinomwe, iri hwamanda yechinomwe inoparidza inzwi rokudenga. Zvino kana varipo musanonoka, simukai muye kuno mberi, nguva yapera, nyika yava kuguma. Mwari waAbrahama, nyika yave kuguma, nyika iri kuzotongwa. Saka tizai kutongwa kunouya, muuye noupenyu hwenyu kuna Mwari wenyu. Iye Jesu akauya, ari pakati pedu, akauya kuzokuponesa, akauya kuzokuraramisa. Musanonoka, simukai hwenyu kuno mberi. Vamwe vatova kuno, vamwe vakatogamuchirwa kare. Kwose kwose kwatiri kufamba, zviuru nezviuru zviri kupinda muchechi ravo. Saka nemiwo masarira, vanhu vezvimbo nehwedza, uyai kuna Mwari wenyu, uyai muponeswe kuna Mwari wenyu kuchimbwa. Uyai muchechi yenyu, ndiro chechi yakanakira imi vanhu vatema kutanga. Chechi ina Mwari anobatsira, anorwira vanhu kubva pamweya yakaipa.
marano parugare aita kuti manje dzibereke nengoma dzite vana maranodzima muterera maranochinja ruoko fambai fambai uya mugamuchirwe mutechi renyu Hymn 138.
chiziviso. Chiziviso chedu chekutanga ndechavanhu vagamuchirwa muchechi yavo pamunamato uno wamangwanani. Tine mufaro mukuru nhasi musangano ravapostora vaAfrica. Pamusangano uno wechirayiro chemarondera hwedza pano paDimbiti tawedzerwa navanhu 10 17. Kudzai Jehovha, kudzai Jehovha. Tikasanganisa nevakagamuchirwa muchechi kubva musangano uno uchitanga vava kuita 70 nomumwe chete 81. Kudzai Jehovha, kudzai Afrika yenu, Afrika yenu. Tinoenderera mberi nezviziviso. Chiziviso chinotevera. Tine mufaro mukuru nhasi musangano ravapostori vaAfrica kukuzivisai kuti anga ari muvhangeri rwodzi yokumarondera ava mufundisi. Kudzai Jehovha. Uya kuno mberi. Avamufundisi ngodzi anga ari kubva marondera anobata ari mumarondera mutauni mumarondera. Afrika yedu tinotorasagarapo yepamumarondera. Yeah, good. Very good. Afrika yenu anozozodzwa pakuvambwa paEaster yevamwe vakadonga kare vari kubata sevafundisi. Kudzai Jehovha. Chiziviso chinotevera. Kana vanhu vachisvika pano pamusangano vakuuya kuzonamata pano vanoimba hymn 65 kwete kuimba hymn 30. Vanoimba hymn 65. Ishe ndibve nokufara, ndibve netsitsi dzako dzaunopa vanhu vose ngadziuye kwandiri kusvikira mapedza mavhesi iwayo. Afrika yedu, Afrika yedu. Asi vamwe vavashishinga mahoro angasi vakashinga vashinga senga muyonguni kuona here ko kwete pane vamwe vasvika vachiimba hymn 30 tafungidzira kuti vakuteurira varwere here pa kuti rwere rwokuteurirwa pavanhu. Afrika yedu, mabhishopu kwese kwese, vafundisi kwese kwese, vavhangeri kwese kwese, dzidzisai vanhu vazive vachiripo, vagone vachiripo, kwete vasvika pano. Musaite usimbe, usimba huna chidyiwa. Afrika yedu, dzidzisai vadzidzisi, imi vanhu vake. Chiziviso chinotevera mudzidzise vanhu vose kudzidzise nzvimbo pamwe nepamwe, nzvimbo imwe neimwe idzidziswe vanhu vazive vagone. Vane vakanganisa vanobatsirwa ka Vanenge vakanganisa vanobatsirwa. Unoramba uchingobatsira utungamiri kusvika vagona. ndo basa routungamiri, Ndo basa reutungamiri. vafundisi namabhishopu, Vafundisi nevabhishopu vavhangeri nevavhangeri mubatsire kusvika vagona, vanogona. Uvabatsire nemwoyo murefu. Afrika yedu. Chimwe chiziviso, kana munhu aine dambudziko ringave rokurwara kana dambudziko ripi,
anofanira kuziisa vatungamiriri vake panzvimbo yaari. Anoudza muvhangeri, muvhangeri anoudzawo mufundisi, mufundisi oudza bhishopu, bhishopu oudza mutuma, kuti zvose zvifambe nenzira yazvo nekuti ichene. Iwewo waudzwa shoko, unofanira kuti uone zvaunoenda kubatsira padambudziko rataurwa nemunhu iyeye. Afrika yedu, nokuti zviri kuzoita ndozvinoti zvive pairi. Mumwe akaita dambudziko haataurire vatungamiriri vake, anongofonera kwamudzidzisi kuti tine dambudziko rakati, obvunzwa kuti vatungamiriri vake vakaudza here, obva ati kwete. Mumwe anoti hongu ndakavaudza asi hapana zvavakandibatsira nazvo. Afrika yedu, saka zvinhu zvingazviite kana iwe muvhangeri waudzwa dambudziko, ringave rourwere kana dambudziko ripi, batsira kamunhu iyeye. Usingagone nezvaunogonaka woudza mufundisi, mufundisi anofanira kuudzawo bhishopu, bhishopu wozoudza mutuma kuti kune dambudziko rakati mopuwa mazano nenjere kuti zoinobva pamuprofita. Afrika yedu, Afrika yedu, iwe muvhangeri panzvimbo yaone vari kutungamira, usapedze nyaya dzako dzauri kubatsira vanhu usati waudza mufundisi wako. Newe mufundisi wakabata dudu, usapedze nyaya padunhu pako usati waudza bishopi wako. Newe bishop muprovinsi yako usapedze zvaningoza kupa vanhu usati waudza mutumwa waMwari Paulo Mazhe wa Afrika, mutumwa wechinomwe. Afrika yedu, nokuti ukatanga wapedza unozonyara zodzi wasunungura munhu wozozonzi haasunungurwi, wonodzokera uchiti paari wakutonyara kupedzisaipa. Saka tati usapedze nyaya usati waudza uri muvhangeri, usati waudza mufundisi wako, mufundisi woudza bishopu wake, bishopu woudza mutumwa waMwari Paulo Mazhe wa Afrika. Icheni, kana cheni yadambuka haucharima mumunda, wotogara pasi kuti kwavanogadzirisa. Afrika, Afrika, vanzwa here? Zvinhu zvose zvina maitirwa azvo, zvinhu zvose zvina maitirwa azvo, ndo maitirwa azvo iwayo, ndo cheni yacho yebasa raMwari kuti African Apostolic Church, vaapostoli veAfrica, ndo mabatirwa acho, ndo madzidzisirwa atakaitwa, ndo zvatakagamuchira, ndo zvatinosevenzesa. Wova mutungamiriri akakwana, akanaka, anofadza mutumwa waMwari Paulo Mazhe wa Afrika, mutumwa wechinomwe. Afrika! Chimwe chiziviso pamusoro pevakadzi vane nhumbu, hakusi kurwadziwa kwose kwaungaitwa nenhumbu kunenge kuchireva kuti wakusununguka. Nokudaro vanambuya nyamukuta batsirai vakadzi vanenge vaine pamiri kuti muvasimbise kuti hakusi kurwara kwose kunenge kuchireva kusununguka kwako. Kusununguka muvadzidzise kuti kune zviratidzo zvinoratidza kuti kurwadziwa kwakuita nhumbu iyi kwakureva kusununguka. Nokuti kana zvikange zvadaro utatora nguva yakareba uchiita sevakagara kusununguka, iko kuchizo kurwara wasokurwara kunoita munhu usati kwakusununguka, zvokuti zvinozopedzisira ukaiswa kuhospitari wakadaro, hospitari havanoenda zvakawanda, vanobvunza kuti nenguva yakadii achirwara, kana akanzi nguva yacho yareba unobva woparetwa zvanga zvisingafanire. asi vakadzi veposto reAfrica vanoberekera kumahospitari here? Kototi kazvaretsa asikoka kana ita sendiyani inda kuhospitari handiti nhumbu handiti vanosungukira mudzimba. Vaposto reAfrica vana vanyamukutaka vanoberekera kudzimba vachibereka sembudzi.
vachigamuchirwa navanyamukuta. Vanyamukuta kana vakoniwa vanorovera runhare kuna mai bishopika. Handizve mai bishopi kana vakoniwa voudza kuna mai mudzidzisi. Handizve voudzwa zvokuita. Panze pokuenda kui kuchipatara. Aiwa hakuendwa uko vakuru vechechi vasingazivi. Pane chikonzero chinoita kuti munhu aiswe kuhosipitari kwete chemimba. Uye vakadzi vanoti mimba isati yakwana woita kusununguka yenguva isati yakwana. Ndozvavari kuita vese vese. Mwanotozopedza mwedzi asati apanga kusununguka, asi uzongosununguka zvakanaka. Hamene kuti zviri kumbofamba sei. Kana unzwa kurwadziwa anofunga kuti kwakusununguka. Munhu arware, munhu ane mimba arware, kurwara kwokusununguka. Munhu akasununguke madheti mwedzi isati yakwana. Aikoda vabatirei general secretary nachairman handizvo batirai vanhu. Kutya chinokonzera kudaro nokuteta. Kutya kuti ndakufa, kuteta zvandirwadza. Kuna mumwe anobata pamuviri pake ka otaka nguva iyoyo kusvikira asununguka achibva kurwadziwa, asi anosununguka zvakanaka. Afrika yedu haikona kutya kana kuteta kurwadziwa. Chinotya ndozodyiwa. Chinotya ndochinodyiwa, unodyiwa ipapo hauzoponi mwana. Satani anokutorera mwana iye, watya wateta, saka vamwe achizomanidzira mwana mbavha kuteta. Afrika yedu tinokukumbirai kuti musadaro. Sunungukirai mudzimba dzenyu, muchigamuchirwa nanyamukuta. muchigamuchirwa nanyamukuta venyu. Anyamukuta kana vanhu zvavanetsa ndovanozorovera mai mudzidzisi. Vanyamukuta kana zvavarovera vanorovera mai mudzidzisi, vobva vapuwa zano, zvinobva zvapera ipapo. Kana ari vanhu vasununguka nguva iyoyo vanenge vapa izvozvo, zvinobva zvanaka. Afrika yedu ndo mabatiro atinoita kuti African Apostolic Church. Kubvira shure uko ndozvataingoita. Hamene nhasi kuti zvaita sei kuti vanhu vanosunungukira muhosipitari. Vazhinji vane vari panapa vana vakasunungukira mudzimba. Nhasi zvaita sei? Kutya, bisai kutya. Imhosva yamabhishopi. Yesu mabhishopi. Imhosva yenyu mabhishopi. Ndimo vabati vavanhu, vachengeti vavanhu, vapfudzi vavanhu. Vanhu vanoputsika vachimuka. Zvino vanoputsika vachimuka. Putyikai muchimuka. Muchibva ipapo. Ibvai ipapo. Muchitanga kuita zvatareva. Mutanga kuita zvataurwa, zvatidziswa. Naika mabhishopi. Naika mabhishopi. Kudzidza hakuperi. Kudzidza hakuperi. Mabhishopi navafundisi. Mabhishopi navafundisi. Navavhangeri. Afrika yedu. Mabata here. Mabata here. Mabata here. Zvenda munodzidzisa zvirege kuperera pano. Nokuti zvizhinji zvinotaurwa pano muchipuhwa kudani zvinoperera pano. Hamudzidzise kana kugara nevanhu muchivaudza zvamanzi mudzidzise musingavadzidzise. Hongu yenyu ngaive hongu, kwete ive kwete. Chiziviso tinotevera tinobatsira vakadzi maererano nemaApril. Mene tinokumbirawo kuti muchiri ipapo palamu yanyamukuta pane mamwe madzimai okuti toti ndeye paHatfield anoenda onogamuchirwa kubudiriro, onogachirwa haifiridzi, asi vatungamiri pamwe ane vasingazive kuti ndokwanyoresa. Hatizivi kuti pamutemo wecheche zvinofamba sei kana kugamuchirwa mbuya vari kuguruwayo. Vanhu vanobatirwa makereke yavo.
vanogamuchirwa navagamuchiri vapapereke yavo kana mudunhu ravo kana muprovinsi yavo. Nice. Handii ndizvona izvi. Afrika yedu shoko guru rakanaka nderinoti ngaudze vatungamiriri varipo kambuya nyamukuta vachamubatsira. Afrika yedu chimwe chandakaona chechinoda kuita pamabhishopu, kereke imwe neimwe vatungamiriri varipo ngavasete kuona vakadzi vane nhumbu nana mbuya nyamukuta wokuti aripo here mbuya nyamukuta. Zvigare zvichimonitwa izvozvo. Mbuya nyamukuta kana mbuya nyamukuta ngavabvunze kuti pamurwere wenyuyu hapana here zviri kunetsa kuitana zvichizazivikanwa zvokumbirwa nazvo zvotagirwa mazano kumwe kuitira kuti pakusununguka hazvizoende dambudziko. Nokuti kana mazoziya dambudziko riripo ndopanenge ndimufonere mamudzidzisi kuti mamudzidzisi mbuya nyamukuta fonere mamudzidzisi kuti kulandina murwere wangu ane nhumbu izviri kufamba zvakati toita sei. Munobva mapuwa zare ipapo zvinosvika kuti pakusununguka munhu uyu asununguke zvakanaka nokuti dambudziko rinenge ragadzirwa paine nguva. Afrika kana mudunhurani kana provinsi kwete kubva uchiinda kuprovinsi yeharare uchisiya kuchitungisa kana kubva kuchitungisa uchiinda kuharare kwete ikoko kuna nambuya nyamukuta. Afrika yedu mukazvifungawo makagara vana mai kuti wobva muharare woenda kubhedhi kuti musunungukira ikoko. Mweya waMwari here uyo? Mweya waMwari here uyo? Kusaziva zvinaisi mhosva yavo. Nasi maudzwa imhosva yavhangeri navafundisi namabhishopu. Hamusi kudzidzisa. Ropa ravo vakafa vakadaro ropa ravo rinobvunzwa kuvatungamiriri vacho. Handizvo zvoreva Bhaibheri. Afrika yedu hatimudzwa mabhishopu hachipereri pano. Madzoka vafundisi madzoka vavhangeri asi zvapano ndozvokunodzidzisa kuti kumakereke enyu kumatunhi enyu kumaprovinsi enyu monozviita dziko kuzoonekwa kuti zvichidzokororwa. Zikadzokororwa hamuna kunge madzidzisa. Bhishopu wacho tinomubvisa ubhishopu haagone toisa munhu. Kuna vamwe vakadzokorera imomo. Kana mufundisi wacho newe mufundisi bhishopu wacho ane right yokubisa mufundisi iyeyo haagone. Uye mufundisi wane right yokubisawo muvhangeri wacho nokuti hari haagoni. Ingetani. Afrika yedu kumva manodzidzisa vanhu vaMwari mabhishopu vafundisi vavhangeri ndiro basa. Handi mazvinzi vakuru ndiro basa ratakadaidzirwa kufudza ndokunonzi kufudza. Afrika yedu kudzai Jehovha, kudzai Jehovha. Tinobatsirazve vakadzi kwezise chimarirano nevaEproni. VaEproni ndokupfeka uchibika kuti hembe yako irege kuzara tsvina. Haisi yokunopereka nayo kana tiri pano pamusangano. Kana wapedza kubika unobisa Eproni iyoyo. Kana wanopereka unopereka uine hembe